Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese ndo zvichokwadi. Ndezvechokwadi. Pachabatwa nemhosva. Chabatwa nemhosva. Mwari aribatsira. Mwari aribatsira. Pamusoro idari, pamusoro mambo mutasa. Ndinoitwa Primrose Magadi. Ndiri mwana waAmos Magadi. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakawanikwa 2018 ndikapinda mumba tikagara tekutanga taigara zvakanaka tichiri kwahoniko. Dambudziko rakazotanga mushure mekunge ndakugarana neamweni ndichinzi inini ndiri muroyi kukonzeresa matambudziko mumusha. Saka zvaigona kuti ndirambe ndichigara nemwana wavo. Zvakare kodzero dzemumba dzaidimitwa naamai. Ndichienda kumba ndichitsanangura dambudziko rangu ndichifamba zvainzi kune nyaya yemudzimu wedzinza inofanira kuti igadziriswe pauri. Ende zvechokwadi muhope dzangu ndinosangana nezvinhu zvakasiyana siyana, zvimwe zvinotyisa, asi nenhau yekuti ndo mararamiro acho aunenge uchingoita unosvika pakujaira. Ndakasvika pakubuda mumba ndichingonetsana nababa wangu ndigadzirirei. Baba wachiti aiwa zvauri kutaura iwewe ngatimbozama zvechiprofita. Wakazama, wakadaidza mubatsiri wakadaidza akaita zvaakaita, wakatidzoka kumurume tagadzira. Asi dambudziko rakaramba richikura kusvika ndazosiyiwa nemurume ndine pamberi pekamwana kangu kadiki. Tichigara kudaro tanga tisina kurambana zvekuti tarambana asi aiti gadzirisa at least dambudziko rako kozi nini handikwanisi kuramba ndichigara newe uchingodonha uchingotaura zvinhu zvisinganzwisisiki. Chero tikafamba kana pamuprofita uyu tichingobata chinhu chimwe chete. Chepiri zvinonzi ndine mhepo yechikwambo yakaiswa pandiri. Ende ndiri musikana ndakamborota baba wangu achita bonde neni. Ndikabvunza mbuya wangu wanova mudzimai wangu wari zvakare amai vamai vangu kuti ndoo hope dzandarota itova sanje tichitobva kuchechi tichidzika pamatsanhura paya kana ndakambozvitsanangura akasike kutanga kuzvinzwa nekuti ndakatanga kutsvaga hope 2023 panga pakunyatsa kusheka imba ndichizama kuti ndidzokedzana nemunhu wangu tichengete mhuri tiri pamwe, asi hazvina kukwanisika sekudaro. Kusvika baba ndavaudza kuti hongu ndakakurota sei mimi muchiramba kugadzisa dambudziko rangu, sei muchiramba kufamba nesu tiri pamwe chete moti kwai handidi kun'anga ndode kumaprofita. Handiti ndikasiyana nazvo ndikatotaurira nyadzi yangu iko ndikati asi nyaya ikasagadziriswa kuti inini ndidzoke kumurume wangu ndichasvika pakusumudza kare nekuti upenyu hwandiri kurarama huri kundirwadza. Handikwanisi kurarama ndichingorwara izvozvi ndiri kurwara. Ndakaita futi misikeredhi nemanje handiti nekuda kwematambudziko handii ndichisangana nawo muupenyu. Nemurume wekutanga baba vevana takasvika pakuparadzana. Handiti ndikatomboenda kwasabhuku ndo zviri kuitika. Tisati taenda kwasabhuku nyaya kutanga kunetsa kukazobvira pakuti ndiri mumba kudaro ndakanoenda kwagogo chuo ndikaperekedzwa nemuroora wangu. Kamwana kangu futi kaisanzwa zvakanaka. Inini zvinhu zvainesa handikwanisi kugara ndisingazivi kuti chii chiri kuitikawo muupenyu hwangu. At the same time ndinowo zvinhu zvandinenge ndichinzi ita kuhope. Handiti ndichienda kumba ndichichema kuna baba ndigadzirire baba kuti aiwa inini handidi. Handiti ndaenda kwagogo chikoro ndichisvika wakaseka wakati tanga wagadzirisa zvinhu zvedzinza rako nekuti kune runyerekupo rwekuti iwewe hausi wedzinza iro rwamwe rweukama wakudaro. Saka ndoita sei vakati mupei mafembo. Handina kana mushonga wandakapiwa kana chii. Vana vangu wakapiwa mushonga wekuti wabike chii ndiwabikire porridge vaite right. Ende zvechokwadi wakandiudza kuti kubva nhasi chero ipapo ukatogara ipapo ukatofemba unogona kuona zvimwe zvinhu zviri kuitika pai muupenyu hwako. Zvechokwadi nditori mubhazi ndakaona chipfeko changu chemukati chandaishandisa panguva yekuteera
chichita sekuti chaipatsanurwa nepakati, asi chii zvipfeko izvozvo ndakazozviona zviri pamusoro pepoti kwamwene wangu. Ndikatobvunza kuti ko chii izvi, anditi pakati inini nyaya idzi dzanyanyisa, anga murume ari kudaro, dzanyanyisa, handichazivo zvekuita. Inini chandokwanisa kuudza ndechekuti wonowo zvekuita chii neupenyu. Oraiti kana usikachadi wana baba chechewo pawakauya nenyaya yako wakati uya katitaurira kana kutanza uchadi mukadzi ofisa kupura ndibvise. Nekuti chandoda kuti ukagadzirisirwa, at least ukagadzirisirwa zvinhu zvako, handitika tokwanisa kugarisana zvakadini zvakanaka. Oraiti. Asi ndabva kwagogo chioro kudaro, hanzvadzi yangu yakauya, ndindaitogara nayo ndichivachengeta, akandirowa akati fembo wakazoripirwa pachii, zvichida kuti chinangwa chako ndechekuti mudzimu uyu usimuke uite zvauri kudini, zvauri kuda pauri. Saka iwe hauna kodzero yekuti unge uchirarama. Ndoda kukuuraya, ngozi yako idiki diki, stereki kwandiri. Mudzimu uyu une kodzero yekugara pana baba, nekuti ndivo muridzi wemusha. Zvakare hazvigoni kuti tibikire iwewe mwanasikana doko. Zvinhu zvawaiita izvi, murooro wangu wanga aripo, kwandaigarawo vanhu vanga varipo vachiona zvinhu zvaiitika. Akandirowa kusvika ndisina, ndikasvika pakushama. Ndikamubvunza, nehanzvadzi, ndizvo here zvauri kuita izvi? Akati sorry sisi, handizivi kuti chii chandipinda. Ndikasiyana nazvo. Handikwanisi kuramba ndakabatirira mwana wamai wangu giraji, nekuti chero pakawira dambudziko ndiye wandotarisira kuti anga achinge adini achitanga kusvika. Tichirarama, pandakazoenda kwasabhuku, ndakasvikira kwasabhuku, mararamiro andaimboita kubva kumashure mumaziya Tomasia. Yangu yakamira yakadai ndichivatsanangurira. Oraiti, ndigaiti daidze baba vadani, anditi. Asi chinhu chakandishamisa, hanzvadzi yangu yakandirova futi, kepi ichiti hauna kodzero yekuti iwewe unoenda kwasabhuku, handiti, kuzotaura kuti hanzi baba ngawandigadzirire upenyu. Akandirowa, ndo pandakabudisa bhemba mucheni, ndikati ndaneta nenayo kuti mukwai munoda kugara muchindiponda. Kubva tema hako, nekuti wakagara utaura kuti unoda kudini, unoda kuparadza. Chandiri kukutadzira inini handisi kuchiziya. Akadaidza tete, zvikanzi iwe wamutuka. Ndikati handitadzi kutuka, nekuti iwe wakatadza kutoshaya respect pandire kubva kudhara. Achiti kwai wandituka zvemugurupu. Ndikati handitadzi, nekuti iwe wakatoshaya respect kundizvuzvurudza kudei kusvika inini ndisisina kana ndashama, handiti eti ndiri hanzvadzi yako. Zvadaro tagara, murume handisisiko, ndakuzvigarira ndega. Matambudziko andiri kusangana nawo chero pafoni kana kuvabvunza, ndaifona baba, ndo zvandiri kusangana nazvo. Saka ndosvika rini ndichirarama sezvizvi, handiti. Vakati inini kana kuri kugadzirisa, inini ndoda kuti zvigadziriswe nechiprofita sezvandakambotaura pakutanga, nekuti inini n'anga pamba pangu handidiba. Asi ndo zvandiri kunzi ndiite. Baba, hatidi zvinombotora sei zvakawa nemwana makuzvigere chokwadi muruchinazvo zvataura shuwa andirambirira nazvo baba. Asi nyaya iripo hombe ndingatotaura zvakawanda mashure semataurani aida. Nyaya yetimunanyanya kunetsana nayo nyaya yekuti ndakamunyasa ushamwari, mapofu nemapofu haatungamirirani ba, kuti kana pane zviripo pamwiri pako ari mazwa zvinotaura imwe ndini ndoda ndigadzirwe ndakadai handirika ndine hama dzangu kuti bwana mukoma wari mberi kunana baba wamwe wachiva pedu ndizvo kana zvadai saizvi zvishuwa zvirikutaura munozviziva here, ari mazwa ichokwadi kana zvida kugadziriswa, ari mazwa ndo nyaya yetimunyanya kupesana ngokuti pamwe pacho unonzwa ndikuda nduzoda zvakati ndinotenga iri kana kubika doro, ari mazwa ndobikira chinhu chasiuziva kuti chakamira sei, chatanga sei, chichaguma sei. Ndifunga ndo nyaya yetimunyanya kudzidzisa baba. After magoprodes makamboitawo chii istep sekutamba akaita baba wataupeni sekutaura kwakaitwa zvakanditangira shuwa zvakaitika zvichidati mazvikabhuirana
imwe baba ndosvikira hama saka kurudi kana chiijira 3 meters nechine cup Ayo, murupindura muzvisiri. Imimi, manzi imimi. Musatari zvawakaita kare. Auya nedambudziko. Imimi, mati imimi bofu haritungamiri rimwe bofu. Saka ndiri kuti izvo rimwe bofu rakaona rimwe bofu. Rimwe bofu rakaita. chaenda kungangabuya manje kuda kuti zviripo zvacho zvidini zvibude zvishuwa akasosero hapana chakataurwa chake aingoda foya basa achingoti kanzi ndingangoma zvafoya yangu yaitodini yakutopera ninga ipopo achingangoti kwanzi ari mazona ondore pamwe pacho handimuzvano manjuzaya pakabuda zvinhu zvingani 4 zvisiri kutaura kanzi baba izvomoita nyaya yafunge kuti imi menda modini mopike doro musati mapika doro mozodaidza tinotanga sedoro ini ndochifunga kuti zvicho ndikatangire doro asimbozwa kuti ndiani ada kutibikira doro hamusikona kungotora zvinhu zvatisingaziwe panzvi ndikona kuchamwari taiswa tinogona kupinda pekadai kuzviprofiti kana kukanika tigadzire zvinhu zvatirikuzwa kuti shuwa zvinhu izvi ngezvedu zvemumbango ndo nyaya tudhonzerana basi But manafanira kukaiteka mukuita zvinhu muchiita ishu yekuti muda kupuruvhana kuti right ndiani ari mundiani. But musikuda kuita musikuda kugadzirisa nyaya chaiyo. chokwadi chipo chekuti maona mwana wapedza gaba rese refoya nganga yekuti komborera foya yako rakutopera. Imi mungoti zviri normal. Imi mungoti zviri normal. Ukaona nganga yokumbirira kubona ifoya yako yakapera. Iri means kuti ari kutofemba kudarika mafembere anoita iye nganga yacho. Imi mungoti zviri normal. ipapo tingachitosvika pane vanodiniwo vanogona basa ravo asi tichitoona kuti hazvina chii futi hazvina kumagumo. But manje ini chandoziva pano ndakuti ndikubatsira muharare muri kuitika zvakawanda. Wasikana wemuharare vari kuita zvakawanda ende vari kuitirwa futi zvakadii. Nyaya yemanjuzu yanetsa harare. Mwana anokwanisa kunge akapinzwa mutimu yemanjuzu imi musingazivi kana iye asingazivi. Kana anokwanisa kunge akatopindawo mazviri iye asingazivi kuti ndiri mazviri. Saka mwana anoda kubatsira. Chamuri kudai mubaba muri kuda kuti makaenda pekutanga pauda kuti muende futi pechingani pechi2 muenda futi pechingani pechi3 kuti zvinhu izvo zvikuramba zvinobva zvisingabude zvibude pamusoro wemambo ndipo ndaida kuedza kutsanangura tichibva kumanika takazitenga ijira 3 meters ari mazuva kazi nekapu iyoyo handiti mazuva kuchinzi ndiuyu anozoitanzi madzibaba asi zvishiwa takaerekana tapinzwa mun'anga takazobva patikati ndioti madzibaba wacho kanzi Annex apa regai moyo time kanzi hapana zvinoti zvirikushanda saka toita semwana kwaidhadzirisa izvi tobva nemushonga kana mvura dzemunama tichiuya kowaza komba pemurume wako zvinoita here time vataona muprofiti kanzi aiwatenga ijira ichi regreen newhite. murume wacho uripi? Murume wacho ari kwamutare kwamutare murume unogara kwamutare iye mukadzi unogara ezvinari kuharare haugara uchitumbisa ndogara kudemo kudema kuchitumbisa hauna here zvimwe zvakamboita iwo zvausikutaurira vana baba kuita ndino hauna zvinhu zvandikutaura izvi handitika zvakatotanga ndichi kutogara nemurume effect pane zvakatoitika izvozvi zvausina munhu Apane mumwe. ndane chitu ende miscarriage yakatoitika ngemurume chitu ngemire chitu Ana baba unoenda kunondo. takauya kwatete akaenda kwatete mira tatu ana tete vanozviziva kuti vane murume wechitu saka sei baba wako ari kuti murume ari kwamutana wari kubvira pagwe apo so which means baba chaiye aripo hamuzivi mati kana ari kuti baba wa murume wake ari kwamutana iye aruziva kuti murume wako ari kuharare ari kuti aiwa vari kubvira panhau yandachisanangura kwakatangira dambudziko kumba abvunza ndini kuti murume wako
wake aripi, baba wako akati ari kwaMutare. What does that mean? It means kuti baba wako murume waurigara naye haamuzivi kana kuti haasi kumurecognize semukwako. Muri mucivil partnership. Mapoto akabhadhara mari here murume here. Saka mapoto civil partnership ndio saka baba wako asida umu. Izwa musikana kuti ubatsirike ka ukaita nharo ka isusu unotipa pfungwa dzekuti une zvauri kuziva uda kuti kanda mudziwa raunoziva kana uine zvaunoziva titaurire, because chakamboti iwewe uende kwaGogo Chihoro. Pawakaenda kwaGogo Chihoro wakaenda namai here kana baba? Sei wakaenda wega uchisiya vabereki? Vairamba. Saka wakaenda nani kwaGogo Chihoro? Ndakaperekedzwa nemuroora wangu. Muroora wako? Katiyadzi yangu aripo ariko. Because vanhu ivavo ndio vanotechida ivo, ndio vanotechida maningi ivavawo, because iwewo zvakataurwa zvese papa usitaurira pauritaurira kota yezvakataurwa, because Tete Chihoro angangosvika kungosvika kuti ofemba foya ashakwanaenda kugadziri yako kumusha kwamanobuda. Ndakatovhunza kuti nenhau yamai vangu ndikati ko inini ndoda kuzivawo naamai vangu, wakatoti izvozvo hazina basa newe, izvozvitasawo kutsvaga zvedzinza rangu. Izwa musikana, dambudziko rako iwewe chaizvo, dambudziko rako chaizvo vati kubatsira, dambudziko rako chairo chairo ndeuti uri kutsvaga hama dzako. Mira dambudziko rako chairo chairo ndeuti uri kutsvaga chii, asi hausi kuona munhu anonyasa kukubatsira chaizvo chaizvo kuti usvike kuona hama dzako. Because zvese zvoti wazoona hako bhurugwa rako ratsemurwa raita 2 pieces ndechii zvese izvo unoda kuti nyaya yako ite weight. Asi nyaya yababa imimi, baba imimi uyu chii chenyu, mwana wenyu nemukadzi wenyu anoziva mai vake here? Ndati mai vake anoziva here? Ndati mai wenyu anoziva here? Angashindiri. Saka iwe wauda kutsvaga kuti ndoziva mwana wangu. Kuziva vana amai zvino tichifamba kana kumaprofita izwa kusikana tati wana mai waunoda kuziva wana mai uri kuda kuwazira pakudii kuti wazodini. Hapasi kuda mai mvurika wokuti wafa uri kuda kutsvaga mai mvurika. Iwe uri kundotsvaga mai uri muda wei? ndanga ndichizama kutsanangura zvimwe zvezvinhu zvatosangana nazvo patinofamba zvinonzi. Izwa mwana, urunyanya kufamba. Mira. Urunyanya kufamba. Ukanyanya kufamba wega unotaura kuti munhu wese wasiya akashata. You create so many enemies. Zvisiri necessary. Baba wako achiripo mupenyu. Saka chiri kuti usada kufamba navo kwako chii? Alright. Baba wati takaenda ukapedza gaba refu here achakabuda hapana, ende baba wako ndozvakumba chii kuti ashaye confidence. Asi tiri kuti no, kana wauya kuti uda kubatsira because une dambudziko. Asi chekutanga chakuti chekuti kana uinewo zvimwe zvinhu zvaunoziva zvawakaita wega nemurume neshamwari nemanext door, taurirawo baba wako azive pekutangira, because musabatire nyaya padumbu. Because iwewo ndakamusikana watanga kuda kuinvova baba wako munyaya dzako watobva kwaGogo Chihoro. Okay, before kwaGogo Chihoro wamboende takavadaidza nditone murume wangu ndati manga mamboende futi takasvitsa kwatasu baba tikagerwa musoro tikaiswa nyora kutendera musoro ndakazvawo ndikatizera kana pane zvandakamuita mwana ndakazosvika kumba itabva kwatasu ndakaunganidza hama dzangu wese wamukona ndakachema ndikati iwe kwandiro ndinopota chiri kurara napa inini kuita mbokopo inini mwakuita mbokopo ari mazvi
pandikisi handizopa asi zvakazi zvinhu zvomakabata zvebasa renyu ndo zvazopindi mukazvinondishandisa kana ini ndandasvika kuti ndinogadzira mayavhedzi yamuno ndo basa rangu. Saka munozi makarombera mayavhedzi? Handichatomboziva kutaura chokwadi, baba ndakamira pamberi penyu kuti pamambo mutasandika ndokumagumo kwese kutaura chokwadi ukaona kusvika pakudai kutsika uyu akabata zvaakabata zvikunzi zvaakabata pacho handidika ini ndikazvitambira kupinza mumba handidika tatofi tichazonetsana wese hama dzese handimazo ende ndazvitambira zvikuchekeresa inini ndokuchapirishanda negonara ndozvo ende kana ndisina kuchitambira parupengo ndozvo chizvaitira isu tinoati mwana aiti sei tibatsire mwana imimi tichikubatsira kuti zviite sei zvimire zvakanaka because tiri wana vari kushanja nenyaya yekuchiwa munonzwa isu toswera tiri kuharare tiswera tiri kuharare unonzwa ti kuharare kwakutonzi ukatoona musikana akapfeka kaguvha kuti nekwati tinozi mutsvuku wakanaka nemalongu nevu nechi usatombotaura baba ndozvisaka vanopfeka apa ndiripo inini baba wacho ndiripo vanopfeka kakadai mai anoenda kuti iyo kudini kani ko baba so maisiyai ndipfeke zvadini handikambona ndakutanga ndiri n'anga bana handising'anga akamona handising'anga pamudhara asi ilife experience kuti mateni chifamba umu zvandikutora ndiri barabara ndikasvika ndakagara pandakagara muharare ndikara muhotera unenge wakandogara ukatongona kuti zvato movement dzakuitika pasi panapa coffee shop unokuti ngandinde kozvirarira hangu woenda konhako ronaldo pai patv because ukaona uchikaza munoiswa nguva mwana mama harare yashara wana wese amuri kuona hazvichamboiti ende uchiona harare yacho macho wana wacho wese vari vawawangira kunaka aarua kuti unyase kudini unyase kuvhoesa kuwira ende mukona zvamuri kuona pareels uye pafacebook zviri kubuda pareels uye zvekuti mukomana akaona musikana mukomana utesta musikana ubvongu manakira akaita musikana asi toona mukomana sika musikana wavhonesa kusaidi ofati spidi kutiza aiwa musazvitore lightly bazvinhu ndo exactly zviri kutoitika muharare izvozvo zviri kuitika izvo kuti munhu akatoona musikana kuti mai wakanaka hawo asi zvikanitaise musaiba because yatono muharare kuti varume wese vakomana kuti zvakuti vakomana ukamona musikana wakanaka ane malong nails ane akagadzira malashes ane bvunzi rakanaka akatsvuka akaita sei akapfeka asi achizosiya kai kapati because vasikana vacho varuzi anosiya kapati kemwiri wake kuti ukaone isaidzi anopfeka kashoti kanobva kati kana kuti kana asapfeka kashoti anopfeka kai anopfeka kablouse kanobva kadini ngosiya inini yese iri kunze anoita kuti mwiri wake uwe exposed. Baba zvamutaura pandifunga mukoma wangu anodikuitisa uye akataura chiri kwai kiri saidi kwa opposite nemabasa kwai ndichibva paumba kupinda muwana ndikasangana nevarume vairi make sure kuti one ndinotosangana naye kuita kurumukadzi ameni achiri mashaya kuda kurapa kana kuti ameni achazi I know, Zogorev, that was going now. Well, this is a lifetime experience. It's almost about 2 kilometers. When chipa, Paumba, when I come back, sorry, more. This guy, Kadaka Timka, the Warume Wai, make sure one watch and it doesn't done. Those about 2 kilometers. Sarabumi per kilometer.
realize that chatiri kutaura ichi, this is real life. Ndo upenyu hwatita sei wati kurarama izvozvi wati kusangana nawo. Saka wana waruda chii? Waruda minamato. Wana waruda advice. Kuti wana kana masangana nezvakadai siyana nazvo. Wana wakawanda waruta fall into the trap iyoyi. Why? Because of that lust for money. Last yekuda zvinhu zvemahara. Last yekuda cheap life. Uruda ungosvika murume mukomana ane motikari dzake, ari kudya bacon nebeans nefried egg every morning, ari kuchuza sausage or what pamanheru. Manheru anokutaura kuti panapa mamba havabikwi. Nhasi kuholiday iri, mangwana kupikoko, mangwana kwakati, mangwana kunogosha kwaFrango, mangwana kana tiri kuHarare, nhasi tiri kuChina Garden, mangwana tiri kuHighlands Park, mangwana tiri kupi. Anditi life yakadaro wega unofanira kuzvibvunza kuti life yatiri kunamandararama inoita here. Ukaona wangopinda mulife kana unodanana nemukomana, love yenyu yobva yanyanya kuita too artificial. Zvibvunze kwese kuti why is my life so artificial? Kaupenyu so kanongoda kamukakuomerera so kuti zvinhu zviite sei zvifana. Ukaona ingori mapfawara kungoti zvese mapfarawira chibodza kuti something is not right. You want to drive, you drive easy. You want to eat good food, you eat good food easily. You want to dress like Shakira, you dress like Shakira. You want to you must ask yourself, why is this life become so artificial? Something is not cheap. It's not right. In the one age, I'm going to go to Kunichi? Kunichi 25. And can I be 25? Kwandiri nini? Nduti mwana akaenda grade 1 kusvika 7. Ovaita 7 to form 6, 13 years. Ovaita 4 years dzekuuniversity. And 17 years. So I'm saying 17 to 18 years, unofanira kunga wapedza your university education. Then you need about 7-10 years kuti uchitange kufunga about marriage. Because iwe papa chazoda gore remasters. Ndozo zvatukuta kuti ndiyo program yemwana akarongeka. Ari kuenda kuchikoro achiziva zvaari kuda mulife. Not kuti mwana anoti 18 years ndofanira kana nemwana yekutanga. At 25 nane wech5. Then after the 5th is child, what then? Unenge wakoropa watombuya at 25. Kuita mbuya at 25. Yechikoro wanondipupurira dai kurushaya taibhadhara in advance. Nhasi chikoro chichingonzi chavhurwa nhasi, make sure kuti mangwana takabvisa pakolamba tikaendesa papastoral advance tikati kuti wazongopasa ukamunika sezvinoitwa sezita ribabika asi zvese zvakashaya basa. Ndakutotora iye pa25 atone varume 2. Wana wangani? Wana 2. Same father, different fathers. Different. 2 with same father. Uyu hausati waimuitira mwana wako. Ndiyo miscarriage. Saka pa 25 watone varume 2. Ko paunosvika pa 30 zvimwe zvacho haudi kuudziwa. Unozanzwa zvimwe zvacho haudi kuudziwa. Unoda kuti wega zvitarise zviise mumira. Wobva watarisa uri mumira wobva kuti ndini handitoda kuzvinyepera pa kuzvitaura chokwadi. Weakness yangu number 1, weakness number 2, weakness number 3, weakness number 4. Solution yangu to weakness number 1 ndeipi? Number 2, number 3, number 4. Wobuda imumo wamu munyowa bathroom. Haudi kutaurwa nemunhu. Because you have been telling me one warume 2 at 25. On top of that, wakatosvika kwaTasha, wakatosvika kwaGogochihoro, wakatosvika kwaMadzibaba,
wakatosvika saka paunosvika 40 years unenge wasvika kwanekwa TB Joshua. Chauri kutsvagei? Chauri kutsvagei? Tikuti baba waripo apo and he is still alive. Ngaagadzise maproblems ako, enda nemaproblems ako kuna baba. Baba akugadzise, kana aruramba baba tete kana ane waripo wana bamunini waripo enda kuna bamunini ndamutaurira mukoma wenyu kuti zvakati munini mukoma wenyu haasi kuda because bambuka nditaurira baba watokomrera right now kuti ndakagerwa mugero nechigero musoro wese kwatafu because of you. Ndikaiswa nyora musoro because of you. Kuti baba wako iwe ane mubobovu, baba wako akakubara kuti ane mubobovu wekurara newe. Akangona ndizvo. Tikuti no, kana paine problem, mwana aine problem, baba kwandiri kufunga endai kune vanhu vanosolva problem remwana. Musangoende kusangamiro ndokunga abvuma iye pache zvako ngoti chatinoziva chizungu icho kada iri shairi kabuda ndo ndinotaura toda chakati ndizvo kana iyo pache rikabuda iye ndiye atori pamberi yekunyora list parudikana ngundu parudikana chimuso chiya pauzodikana zvakani singa ini ndochingoti ngekuti zvaanotaura recandidates ndo parunese basi mukutedzera pana zvamurusorova asi muri kuwedzera chii? Muri kuwedzera dambudziko. Imimi chimbotorai position yababa. Wanombo muzatoza kuti kuti imimi baba torai position yenyu yababa. Musikana chimbotora position yamwe yemwana. Then ubatsirwe nemubereki wako. Because hazvinakidzi sokuti baba wakarumira pamberi pevanhu vese achitaura kuti ndakagerwa musoro nenyaya yekuti ndakazoita mbongo nemwana. Wapedza hwako kuchioro, wapedza hwauku no, kana wanoti nedambudziko kuchimbozorora. Urikuzwa musikana? Chimbosiyana nemereji, chimbozorora. Chiri kuti usazorore chii? Ropa rako kapisirei ukanobva kapisa ngekuti 2 kilometers wakutoda murume. Kapisirei geropa iko. Kana rinyangwe riri shawi racho. Shawi rinoda varume kudaro rakaiti shawi racho. Mukuna ndito ndikuti musikana unokwanisa wanga wakapinzwa munecaut and iwe usingazvizivi kuti wapinzwa mucaut and saka izvozvi zvawakudhenza kuchiuno yecaut and uda kubatsirwa kuti umve mauri imo muda kubviwa and saka baba handingamuona chioneko kuti chirimubuda here pauchi pati muende panze pana mbuya wanapa wambotrai kuti wambonoti pane chinobuda here chitaura tizwe kuti nyaya yacho Utautara panyaya baba wewana awa wati wakasiyana na baba wewana baba wewana awa ari kuti wakatosana na Mike Frank nenyaya yekuti hawana kusiyana pakutoti panyaya yewana vanga vada kugadzirisa zvazi ndakati Mike Frank ngauye newana tiende kuDNA pane pakupesana kwawaita mameseji acho ndinawo mufoni achitoti uyu akatumira mari baba ekutotanga atone madhauti newana achiti ngauye newana tiende kuDNA mari ndakatokutumira kare kana aramba kana kune munhu anokwanisa kuya newana ngauye ndonyaya takapesana na Mike Frank akaramba kuti auye newana tiite chii. Alright, tanoti tobatsira mwana ishu yedu iramba kuti ngatibatsire chii? Ngatibatsire mwana ndochiri mpote zvimwe zvese hazvina basa ngatibatsire chii? Kuruti sezviri kutaurwa nababa vangu mukaenda kuSlaineti pandakaendesa nyaya yangu
kwanga kusuti ndaifarira kufamba ende mari ndanga ndisina. Ndaida kutozama kutobatsirwa pasina kana chandabvisa. Kwasekuta chokuslaimiti nyaya yangu itoripo ndichitsanangura mararamiro andiri kuita. Hazvina basa. Isu tatuda totoite sei? Izvi zvakatoitika. Ndosaka tati iwewe chimbobudai endai panze munoone mbuya waripo wambotsvai kuti vaonokupurisa here zviri pauri pano hawazivi kuti chimbori pauri chii wozi nyaya inokurwa taura taura pakusangana nezvinhu zvandosangana nazvo muupenyu ndamasandapedza. Mudumbu mangu mune zvinhu zvinotamba-tamba, zvinhu zvandonzwa zvichitamba-tamba. ndosaka ndatika izwa musikana sumukati mutauriri tiri kuti isusu une zvinhu zvinokunetsa zviri pauri handiti tiri kuti chibuda panze apo uite sei izvozvo ubatsirwe zvinhu unobatsirwa sei gogo waida kundiendesa kudhemu wakandikwanisa fe ndakaudza kana enwana njodzi yangu ndakaedza waida kundiendesa unodii gogo ava varapa vaida kundiendesa kunodii vaida kundiendesa gogo mushonga kwasekuru-tacho washande kwasekuru-tacho anozviziva ndataedza kusibaka handiti zvinhu zvese izvi zviri kuitika muupenyu hwangu gogo wachanzi inini ndoda kukuendesa kudhema handitika uya ndoda kuti baba wako wauya wanozosvika ndakagara murume wangu anga aripo hanzvadzi yangu ndikatomufonera mukamuudza ndopakazoti ndichienda kwamambo tati gogo wakada kuendesa kudhemu wanga wakati kudhemu wada kuendesa kudhemu hanzi ukasvika kudhemu nemukadzi wandainongapisa kupisi nowa takati tikasvika kudhemu vasikati vaneko vanobuda vabuda handitika poitwa zvinoitwa baba vako vanozobvuma kugadzirisa zvinhu izvi gogo vachitaura kudai because zvaitwa nagogo zvaangachida kuita kwakusiri kugana newe asi angautira kuti tikaita izvi baba wako anokomplaya kuti tikubatsire saka I don't see anything wrong with that but isi tiri kuti wanhu vese vari kuonawo effort tiri kuiswa navanhu vese kuda kukubatsira kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka but iwo appreciate izvozvo munhu wandainyanya kufambira ndichitori murume wekutanga nditi tichisvikira kwaari nditetemai mata havapo bako vanoziva matambudziko zvese zviri kuitika tichiuya achitsanangurirwa havana Steve Magadi ndiri mukoma mukoma wangu inini ndiri shungu yekuti mambo zvamaita panapa ndofunga mati mvura pfungwa iri shungu dzangu ndezvekuti mukunda wedu uyaririka mukunda wangu chinhu chakapedza ningi bute ren'anga kuti watoti bute ichisi kutaura ndo chatinoda kuti chitaure isi toziva izi kana vari vana sekuru kana vari vanani toziva kana kuti ndo patinozvitambira kana zvichiramba zvakangonyarari ungatambire chinhu chausingazivi tapedza mambo saka mambo ati kudai panze endai